Zita ndinonzi Muzama Tinashe. Ndichigara munzvimbo yeMurehwa muwadhi 30. Nemusi wa26 February 2025 ndakavingwa nevakomana vanoti Zakaria Chaparadza, Ben Wadzanai Chivandire, Keith Chimbangu, Paddington Padiwa, Sylvester Nyamukamba paMurehwa Center. Ndokundibata, ndokunditora, ndokundikanda mumotikari, ndokundiinjecta, ndokundiburitsira pfuti, vachibvunza mari 5 million. Zvikadzi une mari 5 million US dollar yawakapiwa naVP Chiwenga kuti uvakambenere succession yavo iri kutevera. Zvakare tiri kuda kuti utizivise kuti Geza ari kupi. Where is Geza? Wotiudza kuti vauri kushanda navo vese ndivanani uye wauri kugovana navo mari yawakapiwa naVP Chiwenga ndivanani. Tatumwa naMinista Daniel Garwe kuzokutorai mese kuti tidhile nemi. Vakomana ava vachiita izvi vaizviti ivo masiya iwowo vabva kuState House. Saka zvadaro ndakaramba zvese izvozvo kuti ini handina kumbogara ndapiwa mari naVP Chiwenga, uye zvakare handina ruzivo nezvekuti War Veteran Blessed Geza ari kupi. Zvakare handinazve ruzivo nezvinhu zvese zvamuri kundipomedzera izvi, handina ruzivo nazvo. Vakomana vakaramba kuzvinzwisisa ndokuenderera kumberi nekundiponda. Vachienderera mberi nekundiponda kudaro vanga vandibaya mainjection anoita iwo 4 mainjections aipisa aipedza simba, apo pandakatanga kusweta zviri serious nekuzarirwa kwakanyanya. Panguva iyoyo vakomana vakaenderera mberi nebasa ravo ravanga vatumwa. Ndokuponda. Mota iri kufamba, ndokuzonoerekana tava kunzvimbo yemarondera. Tava kunzvimbo yemarondera kudaro ndobva vachimisa motikari, ndokupaka motikari yavo pakati pesango. Ndokubvunza mamaski akanzi asara kune dzimwe motikari. So vakomana ava vakanga vauya vatumwa nemotikari dzaikwana kuita idzo 2. Saka 1 motikari yakanga ichinzi yasara kumashure, yainge ichinzi yanga ine mamaski achazonge achipfekedzwa vanhu vese ivavo. Vachipondwa vakapfekedzwa mamaski. Saka maski yashayikwa, vakomana vakachibvisa hembe t-shirt yangu ndokundisunga kumeso. Vasunga kumeso ndokuchindibata, ndokuchindibatirana kudaro, mwakabata makumbo, mwakabata maoko, ndokundiburitsa mumotikari. Vaburutsa mumotikari ndokundiisa pasi, ndokunditsika musoro, ndokubhenda makumbo, ndokutsika futi tsoka. Maoko akadzambiswa pasi pane musoro, akatsikwa maoko pamwe nemusoro. Makumbo akatsikwa uku ndakabhenda musana. Ndokutanga kupondwa. Vakomana ndokusiya ndakafa kudaro. Ndobva vatora mafoni, wallet, zvese zvandanga ndinazvo, bva varova pasi.
Ndobva kwazouyawo umwe akazopfuura nepo akazonge achinzi ndifarm manager wepafarm house imwe yanga iri kuarea iyoyo. Saka vanonzi karori kachona ikako vakapinda nako vakomana kunonzi kune gedhe riri kumberi rinopinda mufarm house. Saka manager uyo anoti ivo vakaona malights. Saka zvisinei panguva iyo vakava nefungidziro yekuti vanga vakomana vari kuita zvekuba mombe. Saka zvakavapa kuti vatovhura gedhi ranga rakakiwa rava nenguva risingafambwi. Vakarivhura ndokudhiraivha motikari Honda Fit ndokuzosvika paya panga paine motikari iyai. Aya achitsanangura anoti iye ava kuuya ava vakomana ava vanenge vakaona here malights aya emota yake yafarm manager. Ndokutiza kwavakazoita. Iye achibva azosvika paya paazowana pane munhu akapondwa asiri kukwanisa kana kuita sei anova inini. Ndokunditakura ndokuisa mumotikari make ndokudhiraivha achiuya kuSt Paul's Musami Hospital. Ari pakati pekufamba ari pamugwagwa wokuuya kuSt Paul's Musami Hospital, aibvunza muzvimabhasi stop zvese zvaainge achiwana achida kuti awane motikari yaaizondiisa kuti iende neni kwaMusami, since iye aive mugari wekumarondera sekutsanangura kwaakanga achiita iye. Asi munhu aitsanangura kunzwanana kwacho kwaiti netsei nekuti ndaive munhu anga akutanga kumuka kubva pakupondwa kuya kuya. Saka communication yedu yaiva puwa nenhau yekuzarirwa nekudii kwaimboitika plus semunhu ainge achangobva mukumuka. Zvainditorera kunetsa. Iye munhu aitaura ini ndisingakwanisi kumupindura panguva yachona iyoyo. Munhu zvakare ainetseka kuti azive kuti ndatorwa kupi. Ndakakwanisa kumutaurira kuti kwamurehwa zvichinji handakukwanisa kutsanangura. Ndobva aramba achishingirira. Ini semunhu anga akarara motikari asingagoni kumuka kana kuita sei, handizivi kuti paakazowanira motikari yaakazokumbira vakundiexchanger because iye anga akufonerwa kubasa kwavo semunhu anga abuda achinotarisa mota yanga iri kuseri kwefarm house musango. Saka akabva angosvika osangana netsaona yanga yaitika ndokuchibatsira inini. Haana kuzokwanisa kudzokera bheki kubasa kunovapa feedback kuti ndozviripo. Akufonerwa kudaro munguva pfupi iyoyo achibva mukufonerwa achikata call iyoyo ndonguva yaakawanawo chimwe chimotikari changa chakamira paside peroad chichiuya kwaMusami. Ndobva akumbira kuti ndinokumbirawo munditakurirewo hama yangu iyi kuenda nayo paMusami Hospital. Ndamunonga akapondwa asi vanhu vacho vatiza. Komana vaya havana kuramba. Ndopavakachibvunza
nditakura paya ndokundiisa mumotikari. Motikari yanga iri mota yerudzi rwe8 ndokuiswa mumota muya muya semunhu anga akazara ropa muviri wese, hembe dzabvarurwa nekuchekwa chekwa nemabhodhoro. Andainge ndichirohwa nawo mabhodhoro pamwe nekupondwa nematanda, kuti painge pachishandiswa maempty bhotoro emaviceroy ndo ainge achishandiswa kuponda nematanda emuti unonzi mupangare. Zvinova zvakawanikwa panzvimbo iyi neuyo akandinonga ipapo. Zvakarewo ini ndazvionawo, ndakazviwana zvirimo mumotikari, ndakaona mune mabhotoro. Matanda aya vakazomatsvakira kumberi. Zvadaro vakomana vandiisa mumotikari mu8 iyi, ndakaiswa kubhuti nekuti ndokwandainge ndichikwanisa kuzorara zvakanaka. Vanditsvagira zvimwe zvingandibatsira ndikwanise kurara zvakanaka. Ndokurara mota, ndokurohwa, ndokusvika pamusami pa10 off yekuenda pamusami hospital, paSt Paul's hospital pagedhi. Ndobva vachitanga kubvunzana. Mota iyi yaiita zvekupaireta, yanga yakatakura vabereki. Saka vakatanga kukakavadzana ipapo vachiitana. Mazuva ano madhokutazi akasitiraika, madii mamuendesa kuhospital yepedyo nekumba kwake kunova kwaMurehwa. Since anzi ndokwaMurehwa zvaigona kubatsira, vaikwanisa kumunyara vakamubatsira nechopu-chopu. Munhu ainjetwa, munhu akufemera kure kure ari kuzarirwa. Tikanomisa kwamusami anosvika munhu ongodhambwa pabhedhi osiwa akadaro. Saka vakachizondibvunzawo kuti toenda here nemi kwaMurehwa. Kati hongu. Ndobva vakwanisa kuchitiravhera from St Paul's Musami gate ndokudzokera murodhi ndokunosvika pamusami township pacross. Vasvika ipapo vakomana ava zvavanga vari vakomana vemushikashika vakachiburutsa vanhu. Vapedza kuburutsa vanhu ndobva vandisiya vandisiya ipapo parodhi, pahighway ipapo. Zvadaro vakangokumbira vakomana vemushikashika ava, vakomana vanenge vachitomanyira kuti vatsvage motikari, vatsvage vamwe vanhu vadzokere pachipaireti chavo. Hwanga hwava usiku, uye zvakare kwainaya. Takagara, vakakumbira mavhenda maviri anga aine matebho anga ari pedyo nerodhi kuti vazonditarisa pamwe nekundimisira motikari inoenda kwaMurehwa. Zvakatora nguva kuti mota iwanikwe kuchinaya. Kusvika pazouyawo imwe mota yekwaMurehwa Center, yeumwe mugari weMurehwa Center. Ndokuziva motikari iya usiku, ndokukumbira mavhenda aya kuti anondimisirawo motikari iya. Ndobva vamhanya kudaro ndokumisa motikari
mota iya ndobva vachiuya ndokundisimudza ndokundiisa motikari ndokuenda kwamurehwa ndokunosvika pamba pemugari wemurehwa uya anogara pamurehwa business center pacomplex pake ipapo seri kwecomplex yake kumba kwake ndokwaakachinosvopaka motikari ndokunditsvagira mapirisi yenguva iyoyo kuti anyaradze marwadzo pamwe nekuzonditova kuti marwadzo ange anodzikira nekuzama kuisa mvura inotonhora semunhu aizarirwa zvakanyanya. Vachiita izvi vanhu vaive mugadziriro dzekuti vazondidhiraivha kana vachinge vapedza kuburutsa zvinhu bcause vanga vakalodha huni vakatakura zvirimwa vachibva kupurazi kwavo kwamusamo. Saka munguva yavaiofurodha zvinhu vakomana vachiofulodha zvinhu ivo vakachiungana vechikuru vachinditova-tova pamwe chete nekubva vanditi winza nhamba dzemudzimai wako tifonere mudzimai wako kuti takuwana uri mupenyu ngavauye vasvike panapa tizowana kuperekedza kumba zvakwadoka kudai. Ndokuvapa nhamba ndokufona ndokuuya mudzimai wangu workmate yangu anonzi Mutezo ndokusvika usiku ndokundowana ndiripo pavafonerwa paya. Tasvika kudaro vakomana vanhu vanga vakuchida kuenda kunotandara sevanhu vanga vaneta vachibva kupurazi. Saka mugari wemurehwa yanga andibatsira netransport tiri pamba pake kudaro akachifonera anonzi Sylvester Nyamukamba anova ndaishanda naye pamwe naAvita Mutezo ndokumufonera ndokumuzivisa kuti ndozvaitika ndokuchimukumbira kuti vakomana vaenda kubhawa mota haichisina mutyairi chidhiraivha motikari yako iwewe uye utakure umwe wako waunoshanda naye muzama apondwa uende naye kumba mangwana kuseni wozofuma kuenda naye kupolisi mapurisa afonerwa. Saka munozofuma kuenda kupolisi munoisa ripoti yakakwana mupiwa mapepa. Ini ndiri munhu wemupostori zvandiri munhu wepostori yekwamarangi Johani Marangi Church handibvumirwi kuita zvechipatara handibvumirwi kuita zvekumapurisa. Saka chiuya iwewe ubatsire umwe wako. Sylvester Nyamukamba ndokupindura ambuya vaimufonera ava kuti haaizokwanisa kuuya nemotikari yake kuzonditakura nekuti iye aizoziva vanhu vanga vandiponda uye nekwavabva uye vanga vari pamwe chete. Saka akachitanga kuteretena ambuya vaya, ambuya vanga va munhu wechikuru ndokuchitanga kuvateretena achivati iye muchatakurwa nemasiya iwowo, siyai kubatsira munhu iyeye afe. Vachiita izvi ambuya vanga vakaisa foni palaudi vari pedyo neni vari parutivi pangu mumotikari.
Ambuya vakava nekukatyamadzika kwazvo. Ndokumubvunza kuti uri kurevesa here iwa zvinzwa nani, nekuti kwese kwandabva nemunhu vanhu havasi kuzikamwa. Kweivo wazovaziva sei zvikanzi ndinovaziva? Ndinovaziva, vatumwa napurezidendi pamwe naminista Daniel Garwe. Ndiwo mashoko akataurwa naSylvester Nyamukamba kuna ambuya. Ambuya vakati zvakanaka. Ambuya ndokutuma mutezo kunotsvaga teksi. Teksi ndokuuya, ndokutakurwa. Kunova kwanga kwava kuma12 dzeusiku. Ndokutakurwa ndokuuya kumba. Ndokufuma kuseni. Ambuya ndokubhadhara Sylvester Nyamukamba mari inoita $5 yeteksi. Sylvester Nyamukamba ndokutakura ambuya ndokuuya nawo kumba kwangu. Ndokuzondiona achida kuona kuti ndamuka sei. Ambuya ndokuchiti kuna Sylvester Nyamukamba, chitakura ka umwe wako uende naye kupolisi, mobva kupolisi moenda kuchipatara. Sylvester Nyamukamba akabva aramba. Sekuramba kwaakanga aita manheru, ndokuramba kwaakaita makuseni. Sylvester Nyamukamba ndokubuda panze. Ndiye akatanga kubuda mumba ndokunogara mumotikari. Ambuya vakati, wazviona ka umwe wako zvaari kuita uye zvaari kutaura kubva madeko? Ndabva naye ndikamubvunza kuti koiwo wakazviwana kupi zvekuti uyu apondwa nemasiyaiwo watumwa napurezidendi pamwe naminista Daniel Garwe. Akati iye anozviziva. Saka ambuya vakachiti ndakuenda. Ndokubuda, ndokumuteera kumotikari, ndokupinda mumota, iye ndokumutsa motikari, ndokuenda, ndokugara vakadaro. Ndokusara ndokufonera officer in charge, ainzi Inspector Kadigo. Inspector Kadigo ndokuvabvunza kuti mava papi nenhau yatakakufonerai madeko yekuti mota iuye izonditakura tiuye kupolisi pamwe nekuenda kuchipatara. Inspector Kadigo vakarefyuza vachiti ivo ndiri mumeeting naDispo, ndichazokufonerai after meeting naDispo. Takagara swere wese wezuva. Inspector Kadigo semunhu anga audzwa tsaona yese notyisa kudaro mukati menharaunda yavanotungamirira, havana kuve neinazvo. Mangwana ndokuvafonera zvakare Inspector Kadigo vaya, vakati ndichauya kuma12. Vavafonera ari makuseni kuma8 AM, vakati vachasvika kuma12 nemota. Ndokugara, havana kuuya. Ndokuchizovafonera kuma12 kuya pavachitiwo tumai mudzimai wenyu auye kukembi tumupe tsamba yekuti muende kuchipatara. Ndokuvabvunza kuti imimi munoti munopa munhu tsamba yekuenda kuchipatara, kuchipatara kwacho tinoenda nei? Mota ndeye hurumende, haisi yenyu. Iri kufanira kuti ite basa rayo rekunditakura kuti ndiuye kupolisi ikoko, ibasa renyu. Handitakura ikoko, taisa ripoti tapedza toenda kuhospital.
vakati ngavauye, kana vachinge vauya tavapa tsamba tinozoteera nemotikari tokutakurai. Madhamu vakaenda vakanosvika kunzi vapinde muchaji ofisi. Chaji ofisi kuuya unzi rondedzerai zvakaitika. Varondedzera vonzi endai munotsvaga chingoro chekupusha mutakure murume wenyu muuye naye pano pachaji ofisi timupe tsamba iyi. Hatikupii tsamba imimi, tsamba tinopa iye muridzi akakuvara. Ava ndokudzoka kumba ndokundiudza ndokubata foni ndokufonera inspector Kadiko kuti ko imimi chaji ofisi yenyu inotaura kuti nditakurwe nechingoro nezvandiri. Hawo wai vari rafu kudaro. Vakati ngavadzoke futi mangwana. Madhamu vakadzokera, hakuna chakanobuda. Vakasvikovodzwa same statement kuti takati tsvagai chingoro chekupusha mutakure murume wenyu muuye naye kukembi kuno, ndiye watinopa tsamba. Madhamu ndokudzoka kumba ndokunditaurira ndokufona zvakare futi nainspector Kadiko. Vakati oraiti ndazvinzwa. Zvadaro havana chimwe chavakazokwanisa kuita kusvika tabata officer commanding Murewa district. Ndamutsvaga pafoni, hamufonera 5 missed call pamwe nekumisira message. Akazopindura message iyi after 5 days achiti iye makaisa here report kuchaji office. Ndokuvapindura pamessage paya kuti nhai dispo, munoti takaisa here report kuchaji office. Ndakakutsanangurirai kuti ndiri kuda motikari inonditakura kuti ndiende kuchaji office. Ndikakutsanangurirai zvese kuti mapurisa enyu ari kuresista nemotikari inouya kuzonditakura. Makatora matanho api saofficer commanding? Vakati oraiti ndazvinzwa. Ndokupera zvakadaro. Ndokufona kuPGHQ kuofisi kwavaponyati. Vaponyati vakati mota ndiro basa radzo. Hakuna mupurisa ane motikari, mota ndedzehurumende. Organization yakapiwa mota nehurumende kuti dziite basa rekunenge kwaita nyaya dzakaita saidzodzo. Zvino kana vachiramba kukutakurai zvinorevei? Uye nemaitiro akaita kesi iyo nemakuriro akaita kesi yakadaro iyoyo, poti racho vacharowana sei kana ivo vasiri kukwanisa kuuya kumba kwenyu? Imimi chigarai kumba kwenyu tione kuti ivo vachauya here. Tikati aiwaka Commissioner Ponyati, handikwanisi kugara kumba ndichida kuenda kuhospital. Vakati ivo vachafonera propo ofonera dispo, motikari youya. Hazvina kuita sekudaro. Kusvika tazotsvaga taxi. Kwanga musi wa4 March. Tsvaga taxi ndokunditakura pamba musi wa4 March ndokuenda kupolisi. Tasvika kupolisi kuya angari acting officer in charge ainzi Tendai Chikara, Inspector Tendai Chikara. So Inspector Tendai Chikara takavafonera, tasvika paemergency bay pachaji office netaxi tikadzingwa ipapo. Saka uyai paCRLO parking.
mundionewo ipapo muri imimi officer in charge, tikwanise kurukura nemi pamwe nekuzondiwanisa tsamba yekuenda kuhospital. Taxi ndatsvaga ndega, mota makandinyima, svondo rese rapera ndiri mumba muchizviziva. Uye nyaya yatotaurwa pasocial media kuti munharaunda maitika chiitiko chakadaro mamunopolisa, makatorawo matanho api saacting officer in charge? Taikuzivai muri officer in charge admin, head wenyu chief inspector vari vamaturure. Zvino pare zvimwe zvamaturure ava hapo imi ndimi acting officer in charge. Ndakaedza kukufonerai munguva yandaifonera inspector Kadigo, imi mainyepa kuti muri palive, imi muripo. Nezuro chaiye ndakakufonerai mukati muri palive, inga nhasi muripo 1, live yapera here? Makati muri kudzoka kubasa muna April, uno nhasi ndi 4 March. Vakava nekutsika-tsika, vasuduruka ndobva vamirira kure. Tichitaudzana kudaro taitaura pafoni, ndokuchizobuda muofisi nemacolleagues avo, ndobva vamira something like 3 meters. Havana kutosvika pamota patatiri. Vadaro ndokutuma mupolice officer ngari sergeant wechikadzi, ndobva auya akati kesi yenyu inoda CID law and order, oro iwo matikitifa ndo vanozoirifeya ku law and order kazhinji kacho. Saka ini panguva ino ndichangoita initial, ndichangotora initial report ndokupai tsamba moenda kuchipatara. Saka panguva inoi ini ndichangoisa initial report, zvizhinji zvine chekuita nemazita evanhu munozotsanangurira maCID achauya kumba kwenyu, kuti CID ndo inoita nezvazvo. Saka kana tikatanga pano kunyora mazita evanhu, CID inotangidza kuti 1, havatori marecords anenge abva kucharge office, vanozvinyorera vega. Saka tichangoita muchidimbu kuti ndingokupai tsamba chete nekuvhura RRB number, then CID yozouya kumba kwenyu mangwana, kana kuti inouya kuhospital vochitora full statement since varivo varidzi vebasa. Uyo nezvinei zvichiratidza kuti nyaya inyaya yanga yataurwa pakembi apa, akaramba kuti musandipe mazita emaperpetrators. Arefuse kudaro, akangoti inini nditaurirei muchiti vanhu ava muvazive, because mabosses ari kutya. Ndobva taita sekudaro, ndokubva paya ndokupiwa tsamba. Panzvimbo pekuti vatondipa tsamba chaiyo iri printed, copy inorequesta medical affidavit, vakatadza. Ndobva vanyorera pachipepawo chavakangonyora nepeni, vangodhinda paya ndokutipa, ndokuenda kuhospital. Kubatsirwa kwacho kunenge kwaitori kuchitonedza. Ndokuenda kuhospital ndokunosvika ndokunoona DMO anova district medical officer.
anonzi Joseph Taruona. So Joseph Taruona ndobva aita basa rake akamanya-manya zvechokwadi, ndokudaidza machiremba ake semukuru wechipatara ndokuita basa, ndo kuchimanya-manya kuti vatore max-ray, vazoita sei, mablood testing, scan Murewa Hospital haina scan, makidney test Murewa Hospital haiiti. Saka zuva iroro chavakakwanisa kuita, vakakwanisa kuita max-ray pavawana makumbo akatyoka. Makumbo akatyoka kudaro, akakuvadzwa zvemanizi, manizi ese akakuvara, pamwe nekutyorwa kwemakumbo ikoko. Ndokutwa x-ray yebackbone, ndokuwanikwa musana wakakuvara. Ndokuitwa chest x-ray, ndokuwanikwa chest yakakuvara. Musoro wanga wakatokuvara nechekare zvaitoonekwa. Vakatiwo havana scan machine paMurehwa inokwanisa kuskana musoro kuti vaone kuti wakakuvara zvakadii, asi waitori nemaskai aitoonekwa. Ngati madamages anga ari deep. Zvese hazvo vakabva vazvinyora pakadhi, chiyerawo madhipi achiona kuti anga akakura zvakadii, pamwe nekudhemedzwa makidneys, zvinova zvaizokonzera kuita weti neropa. Saka panguva iyoyo muviri wese wanga usingatotarisiki, muviri wese wakazvimba. Vakaita chimbi-chimbi kuita examination, machiremba vakatungamirirwa naDMO Joseph Taruona. Kaita basa ravo neunyanzvi. Munguva pfupi-pfupi vakachikasika ivo kurifeya kesi kuisa kumaspecialist. Vakataura kuti ivo seMurehwa District Hospital zvakudiwa zvacho zviripo nemamiriro andakaita vanga vasingazokwanisi kundibatsira. Zvaida vana chiremba, vana mazvikokota vemhando yepamusoro vanodaidzwa kuti ivo maspecialists, ndo vanhu vaizodiwa ipapo. Asi vakataura havo kuti vachakwanisa kundimaneja kubva musi wa4 iwoyo kusvika musi wa5. Vakamirira kuti vanditakure neambulenzi kuti vazoenda kuParirenyatwa. Zuva rakazonge radoka, ndokuchitakurwa neteksi, ndokudzokera kumba. Fume yava 5 March. Ndo pandakaona matikitivha maviri achisvika pamba nenguva dza8 ndisati ndasimuka kuenda kuhospital. Apo munguva iyo ndanga ndatofonera teksi kuti iuye ichinditakura tiende kuhospital. Akabva tazomisa teksi kuti ngaimbomira pane vaenzi vasvika. Teksi driver tichazokuzivisai munguva pfupi inoteerera kuti chiuyai kana chinge tapedza nevaenzi ava. Zvakadaro matikitivha aya vakasvika vaita basa ravo, vachibvunza zvese ndokuvarondedzera. Vanhu vakatosvika vakatopinda mubedroom, ndo vaitotora mafiles angu paanogara.
asvika madhamu abuda. Saka vaitotora mafiles acho vega vachitoti everything zvavaizoda kucheka marisits emafoni chinyi zvese kuti vazokwanisa kutreka maperpetrators aya nefoni. Ndobva vacollecta full information. Ainge achiita izvi ari IO investigation officer anonzi Detective Hadlife Maronga. So Detective Hadlife Maronga vaita izvi vanga vakaescotwa neumwe wavo, sekuti mubasa rechipurisa munobvumirwa kufamba vari vaviri kuitira witness. Vakaita sokudaro ndobva vapedza. Ndobva vandachivati zvamauya nemotikari yebasa maita zvakanaka. Chiendai munondisiya kuhospital since muri kuti muri kuenda kuHarare. Taxi yozonditora kubva kuhospital kana ndichinge ndapedza. Detective Hadlife Maronga akarefuse nemotikari yebasa. Sezvaingoita mabosses ake ndosemu zvaakangoita. Zvichireva vaitya kuti vashandise motikari yebasa kunditakura. Vaitora sepersonal car yavo asi dziri mota dzehurumende. Asi ivo vaizotya kunditakura nemotikari iyi. Munguva iyoyo tichitarisira kuti Zimbabwe Republic Police Organization iorganization iri independent semune Judiciary Service ma-independent organization asinga nge achitarisira kuti anozotya kuita basa nekuti pana minista kana panani, nekuti mukuparwa kwemhosva hakuna minista hakuna chii. Asi ivo vairatidza kuti vanoremekedza local government minister Honorable Daniel Garwe, anova ivo vainge vadeploya matax team aya sekutaura kwavainge vachiita matax team aya. Zvakare pamatax team aya zvaisanetsawo zvakare kuti tizive kuti vatumwa naivo before vasati ivo vanareta mafambiro avaita nematumirwo avaitwa. Painge pachitori napersonal assistant waminister Daniel Garwe anonzi Keith Chimbangu naPaddington Padiwa. Saka neuye anonzi Ben Wadzanai Chivandiro ndiye rana wavo minister Daniel Garwe anovakambenera munguva dzese achivaitira zvavanenge vachida kuita. Ndiye wavanotuma vachimupa motikari yavo yebasa, vachitomupa achidhiraivha achiita zvavanenge vamutuma. Saka nezuva iro vakamupawo motikari dzinoita 2 akauya nadzo. Saka zvinova izvo zvaizoita kuti polisi itadze kuintervene nyaya iyi. Saka vaenda zvavo vakomana ava, ndakachifonera taxi driver vauya ndokunditakura ndokuenda kuchipatara. Ana chiremba ndokunopedzisa zvavaida kunge vachipedzisa ipapo, sekuti vakanga vasina kupedza nechikonzero chemagetsi, max-ray anga atadza kubuda zvakanaka. Saka vakachizonotangidza kuita max-ray avo zvakanaka, magetsi ariko ndokupedza. Pamwe chete nekuti vakwanise kutsvaga madrugs ekuflasha poison iyi muchimbi-chimbi.
ndozvavakachikwanisa kuita ipapo, ndokunyora transfer yavo. Tiri pahospital ipapo musi wa5 uyu, kune vakomana vasina kuzikamwa vakatumwa paMurewa District Hospital vachiti ivo vanobvunza munhu anonzi Muzama kuti ari muwadhi ipi, asi vana chiremba vakaedza kutsvaga vanhu ava kuti vangave vekupi vakavashaya. Vakaedzazve zvakare kuvabvunza kuti muri vanaani vake, vakangoti tiri hama dzake dzepedyo, vakaramba kutaura. Mushure mekunge zvadaro, chipatara chakanga chapromisa kubudisa ambulance. Yakazobuda hedu pahospital paya zvechimbi-chimbi nekuda kwesituation yanga yavapo, ndokudaidza taxi, ndokuuya, ndokutakura, ndokudzoka kumba. Tadzoka kumba kudaro, sofonera mukuru wechipatara Joseph Taruona kuti saka ambulance iri kuuya rini kuti tiende kuParirenyatwa. Mukuru wechipatara akachitanga kurefuse neambulance, zvichiteera kusvika kwanga kwaita nhume dziya dzakanga dzasvika dzisina kuzikamwa kuti dzabva nekupi. Zvichireva panga paita mathreats anga apiwa mukuru wechipatara. Akachitanga kudududza achitsika madziro achizotaura iye kuti ambulance haina fuel. Asi maambulance haana kana 1 day raakapakwa, aifamba achiita basa achitotakura vamwe achiita kuParirenyatwa achitoita sei. Zvakare muno munyika medu taane ambulance inotakura maemergency, taane air ambulance. Yakauya kanokwana kuita katatu tiri muincident iyoyi, ichitotakura vanhu paMurewa Hospital, asi havana kukwanisa kuti titakurwe neair ambulance. Zvichidudzira izvo kuti pane something chiri behind scenes pakesi yangu, sezvo painge painaiwo mutungamiri welocal government, Honorable Minister Daniel Garwe, anova ndiye anga ari first accused. Kwakuchizofonera health director, kwakumuzivisa kuti ndo chimiro chiripo. Health director akachiti ndipei nhamba yaDMO titaure navo, oro muudzei kuti hanzi nahealth director anova shefu ako ambulance ngaisimuke mangwana yakananga kuParirenyatwa. Ndokuvafonera DMO Dr. Taruona, ndozvataurwa nevakuru venyu. Dr. Taruona vakarefuse, vakati ngavandifonere ivo. Ndokugara ndokuzofonera health minister Honorable Douglas Mompeshora, ndokuvaudza kuti ndo situation iripo. Health minister akapindura iye kuti director vakandiudza ndikatovapa go ahead yekuti vabate utungamiri hwaMurewa oro kufonera PMD Mashist kuti ambulance isimuke. Health minister vakachizovimbisa ivo kuti chisirai zvese kumaoko angu. Takazogara kupera kwaMachi, ndokuzoona PMD Mashist vaakufona chitaura ivo kuti vapiwa instruction neleadership kuti ambulance ibude
varelease ambulance yemurewa district yambenge ichirambwa nayo naJoseph Taruona. Ambulance yainzi iriliswe yakananga kuParirenyatwa, asi Joseph Taruona akazotena matables akati ambulance iri kuenda kuMarondera Provincial Hospital. Marondera Provincial Hospital kunova kwatakazotakurwa tichienda kwakanoshayikwa scan machine yaidiwa kuti isikane mascans ese aidiwa kuitwa. Kwakanoshayikwa MRI scan, kwakashayikwa maspecialist ese anga akanyorerwa kuti aone. Ndobva tadzoka kwaMurewa ndokunanga kumba, ndokugara 3 weeks, ndokudzokera back kuna health minister paMombeshora ndokuvaudza. Vakati ko makazoenda kuMarondera sei? Ini ndakati muuye kuParirenyatwa, kana muchinge masvika kuParirenyatwa mondizivisa. Ndobva ndasvika paParirenyatwa pahospital. Zvichaitwa zvese, matesti ese achaitwa obva aitwa ndiripo. President vakandipa basa rekuti ndione nezvekurapwa kwenyu, saka ndainge ndati mutakurwe muuye kuParirenyatwa, ndainge ndichida kutouya inini napermanent secretary nahealth director ipapo. Chii chakazotadza kuti muzwe kuParirenyatwa? Ndokuvatsanangurira kuti DMO Joseph Taruona vakarefuse. Akati ambulance haikwanisi kusimuka yakananga kuParirenyatwa, haina fuel irimo ndeyekuenda kuMarondera. Saka takazoenda kuMarondera kuya tikashaya machiremba tikadzoka. Tikanzi alright, tichabata PMD. After 5 days PMD vaya vakachizofona back, kati ndafonerwa nevakuru hanzi mutakurwe muende kuParirenyatwa. Saka muchatakurwa makananga kuParirenyatwa. Tikati zvakanakai. After PMD conversation, Joseph Taruona DMO Murewa akabva afona akati ndichatuma acting DMO Dr. Banda vokufonerai. Votuma Murewa district transporter manager ouya kumba kwenyu ozokutsanangurirai mafambiro amuchaita kuenda kuMarondera Provincial Hospital kunoona maspecialist. Ndokuvabvunza kuti ko tiri kudzokerazve kuMarondera kwatakanoshaya maspecialist, kwatakashaya mishini yakanzi yakafa, uye vakataura kuti imwe mishini muhombe inotowanikwa kuchipatara cheParirenyatwa. Vakatsanangura ivo kuti panguva ino government ministry haina equipment yakakwana, mishini iri kushanda iri kutowanikwa kunze. Saka sezvinei ipapo vakanga vatoti refer kumaprivate clinic emuMarondera kunoitwa mascans, mamwe aida kuitwa maskani emakidneys, maskani emusoro nekuzoongororwa muviri wese. Kusara kweMRI inoitirwa pa1 place pana George Slondika, pana J Shinamano 88, ndo painoitwa MRI scan.
sometimes long back yaitwa kuParirenyatwa hospital, kuCentral hospital, asi nechimiro chiri mukati menyika kubazi rezveutano zvakakonzera kuti mishini inge iri down, mishonga ichishaikwa muzvipatara, mishini isingashandi. Saka zvaita kuti MRI iwanikwe paJaish Namano 88 chete nyika yose yeZimbabwe. Takavatsanangurira kudaro Dr. Taro naJoseph vakatiwo zvese izvozvo hatiudzwi newe, tichakutakura kuenda kumarondera kwamakamboenda. Takarequesta maspecialist from Parirenyatwa kuti vauye vazokuonerai kumarondera. Takati zvakanakai. Ambulance yakazova, nhume dziya dzakazotumwa, matransporter manager akatumwa akauya kumba akazotsanangura mafambiro atichaita. Kwobva kwazounzwa mota isiri ambulance. Tatakurwa ndokuenda kumarondera. Magariro acho ainge achinetsa, munhu anga asingakwanisi kugara, musana wakakuvadzwa, makidneys ayakadai, asi takatomandidzira kuti tiende takagara mupuraivheti iyo isiri ambulance tiri kuFront City nekuti pava pasina zvekuita. Ndomoti yatatapiwa nemukuru wechipatara Joseph Taruona. Zvava nemakakatamo. Ndobva taenda Marondera Provincial Hospital ndokusvika unogara. Maspecialist mamwe ese haana kuwanikwa. Kwakawanikwa one specialist, orthopedic surgeons, anova Dr. John Mangwiro. Dr. John Mangwiro vakabvunza nesi ainga auya neni kubva kuMurewa Hospital, ainga anzi Andy X Scott. Akanzi why makachengeta patient yakadai kwaMurewa kusvika zvino, nenguva yese yaakakuvara makamuchengeta. Inga pakadhi apa pakatorifeiwa wazi kuti munhu aende kumaspecialist kuParirenyatwa. Chii chakashayikwa? Nesi uyu ainzi Dangirwa. Dangirwa akapindura iye kuti ina handina zvandinoziva, ndatumwawo nevakuru vebasa. Mukuru wangu webasa anonzi Joseph Taruona, Murewa DMO. Ndo vanoziva full detail, ndo vanoziva zvikonzero zvaita kuti vatiunze kuno. Zvikanzi zvino manje munhu ari kukanganisika. Pari kuda kuflashwa matablets amuri kumupa ekuflasha poison ari wrong. 2, munhu asvika mukukanganisika gumbo raora makutodhirena ropa zvisiri zvamufanirwa kunge muchibaya munhu gumbo muchiri dhirena ropa, muri kukanganisa munhu. Kozi 1 gumbo ranga raora rada kudhirenwa ropa. Saka tarisai muone manje iko zvino makudhirena ropa, makudini muchiita zvisiri izvo. Risiri basa renyu, riri basa remaspecialist. Iko zvino munhu hamusati mamuongorora asati asikanwa makidneys kuti aonekwe kuti akakuvara zvakadii, still munhu achiri kungobleeda makidneys. Everything hachisati chaassistwa. Imi makachengeta munhu paMurewa uye muchimuunza pano pamarondera. Munhu ane situation yakadai, ipo pakadhi pakatonyorwa kuti transfer to Parirenyatwa, pakatonyorwa nemasikani ese anoda kuitwa. Uye akati handina zvandingaita kana vakuru vebasa vachinge vandituma kudaro, ndinoita zvandatumwa nevakuru vebasa. Ndokubva tagara wondoona paya uchitsanangura kuti 1 gumbo ngariiswe full plaster, ranga ratora time rine backup plus. Akatichiona iko zvino gumbo ratora nguva refu rine backup, inofanirwa kunge ichiita 2 weeks. Haifanirwi kuita more than 2 weeks iri pagumbo remunhu.
anofanira kunge aiswa yabviswa waiswa full plaster. Ndobva achitoresa max-ray pamarondera Provincial Hospital. Ndobva achiti endai kurehab munoiswa full plaster nekupiwa inonzi knee bracer yekuisa kuright side leg. Zvinhu izvozvo hazvina kuwanikwa pamarondera Provincial Hospital, zvakashayikwa. Ndokudzokera back kuna orthopedic Dr. John Mangwiru ndokuvaudza kuti zvinhu zvashayikwa. Vakati chipatara chese chinenge chinoshaya mabhandeji ekuisa munhu plaster, chinoshaya knee bracer rekuti munhu abatsirike akwanise kuzoenda kuparenyatwa. Zvikanzi zvashayikwa zviri kutowanikwa kunze kumafamasi ekunze. Vakati inga zvakaoma. Ndokubuda muya ndokupinda muprivate kaa yedu yatatapiwa iya, ndokudzoka kwaMurewa. Sezvo vanga vakavamudzwa kuti meshini yekusikana makidneys nezvimwe izvi yakafa, yava kutowanikwa kumaprivate clinic imomo mumarondera. Asi imwe zvimwe zviri kuda kuitwa izvi inotowanikwa kuHarare. Takachidzoka kwaMurewa ndokunanga paMurewa Hospital, mota ndokupaka. Acting DMO Dr. Banda ndokuudzwa nadangirwa watatabva naye paMurewa kuenda kumarondera akaescota for escort. Ndokupiwa feedback, ndokutambira, ndokutaura kuti endai kufamasi munopiwa mabhandeji, then knee bracer mupiwa kurehab. Dangirwa akaenda kufamasi akashaya mabhandeji akanzi hapana, akutowanikwa kumafamasi ekunze. Ndoenda kurehab ndokunorequesta knee bracer ndokurishaya, rikanzi rinoda kutotengwa. Ndobva vatobvunza rehab in charge Ethel Kutama, akati iye rinoita $90 US knee bracer iro. Ndipei mari yacho tifonere masuppliers auye naro. Tikati zvakanaka, ngaititsvage mari dzacho. Mota ndokusimuka ndokuuya ndokundisiya kumba. Ndokubata vaMombeshora kuvapa feedback. vaMombeshora ndokukavamadzika futi zvakare kuti why muri kuramba muchidzorerwa kumarondera endakati muuye kuHarare. Tikati vaMombeshora, imimi ndimi mukuru wemachiremba, ndimi munofanirwa kunge muchibvunza machiremba yenyu. Mune right yekubata provincial medical officer wenyu anotyaira Mashonaland East Province. Momubvunza kuti sei zviri kuitika sekudaro, okupai mhinduro. Ini ndinoita zvinenge zvarehwa nemachiremba. Vakati alright, ndazvinzwa. Ndokugara kusvika iko zvino ndokuzotakurwa musi wa25 October ndokuzotakurwa neambulance
after tabata futi health minister honorable Douglas Mumbeshora, ndobva vatofona. After phone call vakachizotoisa iri message yaitsanangura ivo, yairatidzawo zvechokwadi kuti vataura naPMD Marxist Dr. Matsvimbo kuti vandione Dr. Matsvimbo ivo pachezvavo, vaexamina zvese, vaite examination yezvese zviri kuda kuitiwa, vanyore ripoti yacho vaendese kuna ivo health minister honorable Douglas Mumbeshora. Kana vachinge vaendesa ripoti iri, minister voona zvekuita. PMD akabva adzorera issue iya kuna DMO Murewa Joseph Taruona, ndiye waakapawo instruction kuti torai mota munotakura Muzama mumuise pahospital, womuexamina, wonyora ripoti racho wondipa, ndoendesa kuvakuru. Joseph Taruona akaita sekudaro, akanditakura uri musi wemugovera, akaexamina, akanyora ripoti. After 1 week, Joseph Taruona achibva azofona achindiziisa kuti ambulance ichaya achinditakura takananga kumarondera kunoonekwa nemaspecialists semazuva ese. Tikati zvakanakai. Ipapo ndopo vakachizonza ambulance chaiyo chaiyo ndokutakurwa ndokuenda kumarondera kuya kuya, ndokunosvika ndokunowana maspecialists mamwe ese ataurwa aya hakuna. Kwakachizouya orthopedic surgeons Dr. John Mangwiro vanosiuya vaya. Dr. Mangwiro vakava nekushamisika zvikuru kwazvo, vakachibvunza kuti ko sei munhu yakuramba achiunzwa panapa. Ini ndakataura kuti ngaende kuparire Nyatwa. Akaenda kuparire Nyatwa, vakuru vehealth vanomuona, vomurifeya kumaprivate clinics kune mishini yakakwana, oitwa matest ese ari kuda kuitwa. Tarisai munhu zvaaita. From February to October makachengeta munhu. Chii chiri kunetsa? Nesu adatapiwawo zvokwamurewa for escort, ndiye aidavira mibvunzo yacho kuna Dr. Mangwiro, akati inini ndatumwawo nevakuru kuti ndiescort. Saka zvizhinji izvi zvinenge zvaakuda kuti mubate vakuru vanova Dr. Taruona DMO Murewa shefu wangu, oro kubata PMD vari pano pamarondera Provincial Hospital, ndiye muridzi weprovince. Dr. Mangwiro akati anyway, iyi nyaya iyi ichakunetsai zvakanyanyisa. Woziko zvinezvi munhu asvika mukuzoita zvisiri izvo, makumbo akanganisika, everything chashata. Imi muchiramba muchidzoka nemunhu kuno, maspecialist ese akanyorwa apa muchawana kupi kuno kumarondera kusango kuno? Anowanikwa kuHarare. Ende pakadhi apa munhu akasorofewa kuHarare kare kare, muri kuramba muchimudzora kuno. Uyo akati ini handinawo simba ipapo. Ndokuchibvunza zvakare, bvunzo yenumber 2 kuti ko sei
munhu aine plasta kubva April kusvika iko zvino end of October tatopinda muna November kuswera mangwana, munhu ane plasta tichicalculata tiri kuwana tichikwana 6 months munhu aine plasta. Plasta inobvumirwa kunge iri mugumbu memunhu for 6 weeks. Zviri kufamba sei? 2 munhu haana knee bracer. Gumbo iri rekuright raifanira kunge rakaatendwa panii apo zvechimbi chimbi, rakadamburwa tsinga, rakaitwa sei, zvese zvakaitwa ipapo zvakawandisa. Apa makatombenge muchitoribaya baya muchidhirena ropa muchidira kanganisika, asi muri kuramba muchidzoka nemunhu uyu. Alright, anyway, regai ndinyorere last instruction. Ndobva ndirarisa pabhedhi, ndobva vaexamina orthopedic surgeons Dr. Mangwiru, vanyorera ma-MRI scan. Vakati ndakunyora zviri kubandiko rangu kusaidhi remabhonzo, zvoenda zvonoitwa kubva kumusana, chipfuva nemakumbo ese. Izvi zvimwe izvi varipo vanoita nezvazvo, mamwe maspecialist vanospecialisa nezvazvo, vanonozviona kumberi. Endesai munhu kuParirenyatwa. Izvezvi muri pano, endai nemunhu kurehab, anobviswa plasta. Plasta yava juu, gumbo ratokanganisika rine plasta. Chokwadi zvakaita sekudaro tikaenda kurehab plasta ikanorimuvhwa, gumbo rakakanganisika shuwa. Gumbo riya rabviswa plasta rakachitanga kuzvimba zviri serious. Takazosvika kwaMurehwa tichibva kumarondera nerodhi yacho mashatiro yakaita nekuzosvikawo kwaMurehwa ratozvimba, ndokunanga kurehab, ndokunoonekwa newo kurehab. Vakati ivo munodzoka apo chachiri chipiri, vakati munodzoka China, izvi munoswera makazorora, mangwana moswera makazorora, modzoka China. Muchatumirwa ambulance mangwana yozokutakurai, mouya toona kuti raramba here richisvimba. Since ese anzi aende kuMRI scan. Kana tinge taona, moenda kuHarare sekutaurwa kwazvaiitwa namazvikokota vedu vakuru vemabhonzo. Rinova bandiko redu ese remabhonzo kurehab. Zvimwe izvi zvese zvakanyorwa apa zvinodawo vana mazvikokota vazvo variko kuHarare, munosangana navo ikoko. Pavapedza, nesi uya achibva afonera DMO Dr. Joseph Taruona kuti tapedza navamuzama, toita sei? Zvikanzi siyai makadhi acho ese, zvese nemax-ray acho zvese zvamabva nazvo kumarondera zviisei kumba kwangu. Ndiyazouya ndinyora ripoti rachona ndoendesa kuna PMD woendesa kuna minista. Nesi akaita sekudaro akatora all documents akanosiya kumba kwa Dr. Joseph Taruona. Ndokudzoka, ndokutakurwa neambulance, ndokunosiwa kumba, ndokuzorora semunhu anga ava nekuzarirwa kwakanyanya, nekufizvuka kuya, rodhi dzakashata mukufamba, uye kurwadziwa kwakanyanya. Zvadaro
Tasvika kumba ndakachifonera mukuru wechipatara chemurewa Dr. Joseph Taruona munguva yakaita iyo after 2 hours ndo pandakachizovafonera inganga kwava kumazuva rodoka ikoko posi pamurewa takasvika maraundi 2 chibva kumarondera raundi 3 saka maraundi 6 ndamuka ndokufonera Dr. Joseph Taruona kuti mafamba zvakanaka here tafamba hedu peni yakanyanya ndobva vabvunza kuti mapiwa here mishonga kumarondera Provincial Hospital since kuri iko kuheadquarters ndikati handina mishonga yandapiwa siko sei ndikati handizivi bvunzai nesi anga achita nezvazvo zvikaziko pahospital vadii kukupai mishonga kati handizivi zvikanzi anyway chaya ndoona makadhi acho ese ndati asiwe kumba asiwa here ati nesi atora makadhi aasiya kumba kwenyu vakati vachazondifoneraiwo mangwana kuseni after vaona makadhi ndikati saka ndiri kurara here ndakadaro nepeni yese nekugujurwa kwese kwandaitwa kwese kusimudzwa ndisina matablets then chimiro zvakaita vakatiwo vachafona bheki vachindizivisa kuti ndowana sei matablets havana kuzofona bheki ndakavata ndakadaro ndikamuka ndakadaro vakachizofona mangwana acho vachizofona chaachitatu kumaraundi 12 afternoon ndokuti makadhi zvese tazviona asi isu sechipatara ripoti ndanyora kuvakuru asi chandokuzivisai pari zvino izvi ndechekuti pangu ndapedza ambulensi haikwanisi kukutakurai kuenda kuParirenyatwa zvava kudiwa zvese izvi zvionerei mega ndo mashoko akabva kuna DMO murewa Dr. Joseph Taruona ndikati zvakanakai ndikati ko mishonga zvikai mishonga ndanyora munotuma munhu ouya ozotora makadhi enyu munotenga mega mishonga zvakanakai ko mota ichauya kuzonditakura mangwana kuenda kurehab ndobva ndichabva ndatora makadhi zvikanzi mota hakuchisina inokwanisa kuuya kuzokutakurai ndati zvakanakai tumai munhu azotora makadhi atuma munhu anopiwa makadhi akauya nawo after call iyaiya ndo pandakaona vaisa message yekuti munhu iyeye ari kuuya kuzotora makadhi ngaanopiwa mushonga kufamasi ndokuudza mwana kuti ndaunopiwa pauchapiwa makadhi yayo piwa mushonga kufamasi mwana haana mushonga yaakapiwa akanzi mushonga munonotenga mega mwana akadzoka kumba ndokugara ndokuvafonera no makadhi ndaaona uye nemedical affidavit ramanyora ndariona mishonga yanyimwa asi hakuna mishonga inonotenga ndega vakati zvakanakai ndokuvabvunza kuti ko mazonyora medical affidavit sei pasati papedzwa kuitwa masikani ese anova akataurwa neNational Prosecuting Authority avakatorikwesta kuna Dr. Maunganizi Health Permanent Secretary kuti paitwe full examination pave necurrent medical affidavit
kuitira kuti tigadzirise macharges anga akadhiropwa nemapurisa. Mapurisa anga akaita fraud akanodhiropa macharges ese vakarasa kesi. Saka tiri kuda kuti tikwanise kudzorera macharges ese iyayo, tinyorere mainstructions kuZimbabwe Public Police kuti vadzorere macharges iyayo. Saka tiri kuda current medical affidavit iroro rinenge raonekwa maitwa zvese zvinoda kuitwa, vaongorora muviri wese kuti wakakuvara zvakadii. Saka ndo mubvunzo wandaibvunza DM Dr. Joseph Taruona kuti imi zvamanyora medical affidavit paitwa examination orthopedic surgeon chete, ko zvimwe zvese izvi zvisati zvaitwa, uye iwo orthopedic surgeon vatonyorera kuti ngazvinoitwa ma-MRI scan anoonekwa kuti mabhonzo aya akakuvadzwa zvakadii kuHarare. Saka zvaisaita here kuti imimi mumirire maskani ese aitwe, inova iyo full examination, mochizonyora panenge panyorwa maresults acho zvese zvanyorwa pakadhi, imi mochizokombaira information iyaiya muchiisa pamedical affidavit report, tochiva necurrent medical affidavit report. Sandizvo here zvaifanira kuitika? Akati ini ndatonyora medical affidavit ndapedza. Ati zvakanakai. Ndokumira takadaro tisati tapedza conversation iyoyo, ndokuchimubvunza kuti saka are you serious kuti makati imimi hamukwanisi kureleasa ambulance inonditakura kuenda kuParire Nyatwa 2, hamukwanisi kuita zvese zvakataurwa izvi kunditakura kuenda neni kuti ndinoitwa zvese zviri kuda kuitwa, imimi muri kuti ndichizvionera ndega. Zvikanzi hongu. Ndobva tapedza conversation iyoyo naJoseph Taruona takadaro. Ndobva ndabata Health Minister Honorable Douglas Mumbeshora. Panguva iyo Health Minister vakadaira foni yavo, saka vafonera neWhatsApp call. Vakadaira foni yavo vakuColumbia, vanga vatova out of country. Vakandipindura ivo kuti vakapa basa kuna PMD kuti PMD vaite zvese zvinenge zvichidiwa vachinyora ripoti vachiunza. Saka PMD ndavapa instruction yekuti ngavakutakurei, ngavakupei mishonga yese iri kudiwa pamwe nekukutakurai kukuendesai kuParire Nyatwa. Masvika kuParire Nyatwa kune vachauya kuzokuonai ikoko chibatsirwa. Zvisipo paParire Nyatwa ipapo zvinotorwa matanho muri paground sekutaura kwandakamboita kuya. Zvakanakai Honorable. Kupedza takadaro ndokubata PMD havana kudaira foni, ndokuvaisira message PMD havangapinduri kusvika nanhasi. Mishonga iyi haisati yawanikwa, kuna kana mishonga yati yauya. Ndokudzoka back kuna DMO Dr. Joseph Taruona ndokuvaudza, vakati inga ndakapedza nemi kudhara, ndakakuudzai kuti ini pedu pangu ndakapedza. Zvakanakai. Ndokudzokera kuna Health Minister Honorable Douglas Mumbeshora. Today vakati yesterday vakataura naPMD. PMD vakavimbisa kuti vari kutuma munhu nemishonga yese yakakwana, asi mishonga haisati yasvika. Zvakare PMD havana kugara vakomunicata neni nezvemishonga yacho. Saka zvadaro ndokuchitumira
medical affidavit riya riya kuNPA, prosecutor general nemadelegates avo vanga vakabuda vasipo, vari out of country, vari kuchina. Saka vakachidzoka from China Friday, ndobva ndakomunicata navo, vakataura ivo kuti vachainstructa macolleagues avo Monday vokwanisa kuita follow up yekuti vaone kuti zvava papi, medical affidavit zvaravapo, since haro risina kuitwa zvakakwana, kuti takanga tavatsanangurira kuti harina kuitwa. Ivo vatobvunzawo kuti makaitwa here izvi neizvi takanga tanyorera, tikati hazvina kukwanisa kuitwa, asi medical affidavit rakazongonyorwawo since painewo politics dziri paground dziri kuitika. Vakati anyway, ndazvinzwa. Monday nhume yakatumwa naprosecutor general yakachikomunicata neni. Akomunicata neni achiti akutaura nemapurisa kuti vazotora medical affidavit. Ndobva ndamusanangurira kuti handikwanisi kuvapa original medical affidavit since vakamboita fraud pakesi iyoyo. Mapurisa akaita fraud, akabhadharwa. Mapurisa aya anoti Detective Sergeant Zvetera, Detective Constable Maronga, Detective Sergeant Chipanera naDetective Inspector Mbofu vakaita fraud, vakanodropa macharges, vakange vatorasa kesi, vakabvisa mamedical affidavit, vakabikira mamedical affidavit avo ivo avakanga vakutobikira vachigadzirira vaina lawyer. Saka handikwanisi kuvapa original medical affidavit. Hanzi zvakanaka here, gaindifonere officer in charge wacho. Munguva pfupi iyoyo, nomusi weMonday iyoyo, ndakaona officer in charge CID crime, Detective Inspector Ndlovu, vachifona vachitiwo vachiti tsvagai motikari inokutakurai muuye necertified copy medical affidavit. Ndakavabvunza kuti nditsvage motikari inonditakura ndiuye ndizokupai certified medical affidavit. Kuofisi kwenyu makagara ikoko, basa renyu imi nderei? Koudzaika aiwo auya azoita basa rake ega, otora medical affidavit original onofotokopa, ouya naro okupai ikoko, vodzora original rangu kumba kwangu kwavanenge varitora. Detective Inspector Ndlovu pagara pasina kunzwanana kwakanaka kuripo, nekuti mukudropwa kwemacharges pakesi iyi ivo vakazonge tachivataurira kuti ivo bvisai ma-IOs ese aya akaita izvi, mapurisa ese akaita izvi ngaabve pakesi iyi. Saka vakanga vachivimbisa ivo kuti vakuchinja vakupa umwe, asi yainge iri biased, vachingonyepera havo. Saka zvadaro ndokuchifonerwa nagogo vaya vakambonditakura
kuti kune mupurisa anonzi Detective Sergeant Zvetera asvika kumba kuno, asvika kumba akaona ndisipo, akaona kuina sisi vandifonera vachindiudza kuti auya achiti arikuda kutora statement ndiye investigation officer. Ati alright. Munguva pfupi Detective Sergeant Zvetera vakabva vafona vakati ndipei nhamba yaambuya vakakutakurai vaya, tiri kuda kutaura navo kuti tivatore statement. Docket renyu rakadzoka from NPA, rakanyorerwa mainstructions ekuti tiite padzorerwe macharges ese anga abviswa aya. Alright. Ndobva ndamutumira madetails agogo vaya, ndapedza paatotenda kuti maita basa. Paati kana medical affidavit ravapo munondiudza ndoyandozotora, tikati ravapo. Apedza iyoyo ndokubvunza Detective Inspector Ndlovu kuti ko why Detective Sergeant Zvetera achiri IO pakesi iyi, iye ari musungwa vakaita fraud. Zvakare imi makaramba tivhurise docket mukati iitwe complaint, asi vakuru venyu Commissioner Moyo vanova Chief Staff Officer PGHQ Investigation Department, Crime Internal Investigation Department vakati iwo kesi ngaivhuriswe CR. Icrime yakatoitwa nevakomana nemapurisa imhosva, mapurisa yayo ngaasungwe. Ndicharifeya complaint yenyu kuna Propo Machist. Propo Machist wotuma vachange vachifeya. Pavanenge vakufeya vachakutaurirai, vachakuzivisai. Nhume idzodzo dzichasvika kumba kwenyu, mapurisa achange akuita basa iro achasvika kumba kwenyu. Kana achinge auya makava muchimuvatsanangurira zvakaitika, asi imi makamirira mapurisa iyaya, fonerai officer in charge vatume mapurisa auye kumba kwenyu muise report rekumhangarira mapurisa aya. Ndakati zvakanakai Commissioner Moyo, Chief Staff Officer Internal Investigation Department PGHQ. Ndokugara ndokufonera officer in charge. Officer in charge, tipeiwo mota tiise iwe zonditakura oro kutuma mapurisa auye kumba. Anga ari July. Vakati zvakanakai. Officer in charge vadakakwanisa kubata panguva iyoyo anonzi Inspector Simuto na Inspector Kembo, Crime Officer in charge Murewa Station. Inspector Simuto izvezvi varivo Officer in charge admin. Ndobva tagara takadaro, vakatuma mota yanditakura ndokugara pasi na Detective Inspector Ndlovu, Inspector Kembo, Officer in charge Crime, Inspector Simuto, Officer in charge admin Murewa Police Station. Ndokutaura nhau iyi, ndokuvatsanangurira pamwe nekuvapa acknowledging copy yakabva kuna Commissioner Moyo, Internal Investigation Officer. Ndobva varamba tichise report. Vakati iwo rega timirire Propo pavachatuma vanhu vachauya. Propo vachatuma vanhu vachauya kuzoita investigation kesi yenyu.
Ndikati kwai munogoti timirire tisavhurisa rekodhi, zviri zvakataurwa nevakuru venyu sei? Imi muri kutyei kuti tisungise mapurisa aya? Vakapindura kuti nyaya iyi inenge yakutosungisa kamba yese, because pakaitika nyaya iyi leadership yese taive pano. Hazvaifanira kunge zvakaitika sekudaro. Saka vakaramba kuti kesi ivhuriswe docket. Ndokugara. Munguva pfupi kwakazotumwa vanhu vakatumwa naDispo vachinzi Dispo vafonerwa naPropo kuti vaite investigation yacho. Vakangouya vakazviita nanhasi hakuna outcome yakauya. Kubva July kusvika iko zvinezvi November hakuna outcome yakauya. Nhasi tiri kunetsana nenyaya yekuti ndipei motikari, tichinetsana naDetective Inspector Ndlovu. Ndipei motikari iuye nditakure ndivhurise docket rekukusungisai imimi nemacolleagues yenyu pamhosva yamakaita yefraud yekudropa macharges pakesi yangu. Varefuse nemotikari. Kusvika tafona ku-NPA tafonera Chief Director NPA. Chief Director achibva ati ndapiwa issue yenyu sekuti matanga mamboiisa kuna Prosecutor General. Prosecutor General vanga vatondiudza naitori munzira yekuti ndikufonerei izvezvi. Zvisinei, hapana chakaipa. Nyaya tainzwa, regai tiite follow up. Docket renyu kana riri iroro rakadzokera kwaMurewa rakanyorerwa ma-instructions ekuti rinogadziriswa. Saka pamakachitaura imimi kuti medical affidavit ravapo, zvisinei rine machallenges arinawo, ravapo iroro, ngariatachwe kopi yacho padocket riuye. Original mosara naro imimi. Docket riri kwaMurewa. Saka vakauya here kuzotora medical affidavit report copy racho. Tikati yes. Vanhu vakauya musi wechitatu vakatumwa naDetective Sergeant Zvetera. Asi Detective Sergeant Zvetera anova musungwa pakesi yachona iyoyo, because ndo mapurisa aya ekufuraudha kesi iyoyo vakadropa macharges aita kuti kesi isvike nhasi isina kuitwa. Tikanzi kowai vakuru vacho vepolisi vakasiya Detective Sergeant Zvetera vachingori investigation officer nanhasi paine serious case yakadaro yakaitika. Detective Sergeant Zvetera ndo vari kutoita up and down kuuya kuno ku-NPA vachifambira nyaya yenyu. Ndiwe investigation officer wenyu zvechokwadi, hapana kuchinjwa investigation officer. Kati zvakanakai, maita basa. Ndokuchifonera vaNdlovu. Detective Inspector Ndlovu, ndingakumbirawo kuziva kuti nyaya yangu yava papi. Kubvira pandakaripota, pandakanovhurisa docket reconduct of court, chinyi zvese hamuna action yamakaita. Kusvika nhasi muna matanho amakatora, makangonyarara. Docket riri kupi? Uye another docket reconduct of court ese ari kupi? Ari 2. Ndiye Ndlovu ndobva wapindura ivo kuti docket rakaenda kuRotten Row. Takatotuma investigation officer akanorishaya, akaudzwa kunzi harisi kuzikamwa kuti rinani. Ndikati ndiye Ndlovu, why muchinyepa imimi
kuti dhoketi rakaenda kuroton row. Rakazoenda kuroton row riini? Imimi maifambira dhoketi, dzvetera aifambira dhoketi kuNPA nguva yese. Tikatombouya tikagara tese meeting 3 times nezvenyaya iyoyo tichikomunicata neNPA head office. Panovapo ipo panga paine dhoketi risati ranyorerwa mainstruction, rikanyorerwa mainstruction rikadzoka pano. Radzoka pano imukari padzvetera. Zvinova zvataa takawirirana pano kuti dzvetera musungwa, mapurisa ese aya ari involved avo vakaita fraud pakesi iyi havasi kufanirwa kunge vachihandla nyaya iyi. Imi makazodzorera dhoketi ikoko sei? Ndinhasi Friday 7 November 2025 tichitaura kudaro navanhlovu. Vanhlovu vava nekuvhunduka vakava nekutsika-tsika kuti aiwa dhoketi riri kuitwa neanonzi Dewe. Tikati munogotaura kuti riri kuitwa neanonzi Dewe. Detective Dewe akauya achizotora medical affidavit. Ndikamubvunza kuti ndiwe investigation officer here, akaramba akati ndishefu dzvetera ndo vari kuita nyaya yenyu. Ini ndangotumwa chete kuzotora medical affidavit. Saka ndatumwa kuti ndizoritora ndinorifotokopa mutownship, ndobva ndadzoka neoriginal copy ndoenda nemakopisi kubasa tonoacertify. Tikati unoacertify hawo usina original racho. Anzamheno vanoona zvokuita ivo shefu dzvetera. Ndokutaura kwakaita Dewe ati zvakanakai, zvichireva humbowo huzere hwakakwana hwokuti dzvetera ndiye ari kuita kesi hwanga huripo kubva from NPA kusvika pana Dewe kuzouya pana gogo vakanditakura vachitaura kuti dzvetera auya kumba kwavo, zvese izvozvo. Saka zvichitaura kuti izvo police bosses yeMurewa yanga iri kuita bias pakesi iyi. Ndobva ndachivabvunza Detective Ndlovu kuti ko paconduct of court makaita sei? Zvikanzi he takanyora tsamba kuroton row yekurequesta mabail application tichiona kuti mabail conditions acho anga akamira sei. Tikati bail application inoapplywa munoirequesta kuroton row here? Imimi dhoketi muchirifambira kuNPA nguva yese. Chakakutadzisai kutuma mupurisa iye dzvetera wacho anova aiwo wamuri kuramba muchiisa kuti aive aiwo iye ari musungwa, kana kufonera vanosi kufonerai. Chakakutadzisai kufonera Mr. Chimbari vekuNPA. Chii? Phone number dzavo, landline yavo yebasa munayo. Hamusi kuona kuti muri kunyepa here? Alright, makadii kubvunza inini? Mabail application ese iyayo ndinawo. Makaudzani? Habva angotanga kutsika-tsika ationa kuti abatwa nemhosva. Ndobva ndachibata mukuru wavo anova mukuru wematikitifa muMashonaland East Province anonzi DC yaiwo Mashist. Vandamuudza kuti fonerai utungamiri hwenyu hundipe motikari, ndoda kuvhurisa dhoketi ravakamboramba kuti ndivhurise. Vekusungisa mapurisa ayo sei wai vari kuramba vachidzorera dhoketi rangu kuvasungwa vakaita fraud, zvinova zvisingabvumirwi pamutemo. DC aiwo vashamisika vakati ndakapa instruction yekuti dhoketi ripihwe munhu umwe asiri mapurisa ese aya akaita nyaya iyi including dzvetera asapiwe, ngavabviswe vese, kuve nemaaiwo manyuwani. Hanzi ndikange ndaudza ndazosiya kesi iyoyo ndapa instruction kuna
Detective Inspector Badza, Officer in Charge Law and Order, kuti vaone nezvazvo. Havana here kufonerai? Ndikati vakafona, vakatotaura nepaWhatsApp chaipo, machatsi acho ndinawo. Nzi vakati kudini? Ndikati vakati kesi yapiwa anonzi Detective Kwembeya. Munomuziva here? Ndikati ndomuziva, aitombori kuMMFU achishandira kwaJuru. Nzi ndiye ava IO wenyu. Detective Kwembeya vakangoti vachivapiwa saizvozvo bva vauya vachitora statement yedocket reconduct of court. Vabva kumba kwangu sanhasi mangwana acho vakafona vachitaura kuti vatorerwa docket naDetective Inspector Ndlovu, ranzi ripiwe Dzvetera ridzokere kuna Dzvetera. Ndikati ho, ndikati ndobva ndafonera Officer in Charge Law and Order DI Badza. Ndikati ndo zvaita vaNdlovu vatora docket vadzorera kuna Dzvetera. Hanzi ayo docket rauya kuno tizoriona. VaNdlovu vaita zvisiri izvo, vaunza docket kuno ranga risimbori supposed kuuya kunoku. Zvanga zvatoitiwa naKwembeya izvozvo kuuya kuzotora statement yenyu neyawitness. Voatacha docket roenda kuNPA. NPA yobva yabata vasungwa ava, yobva yachipa instruction kuRoton Row kuri kunoenda vasungwa ava kukoti, since mapepa asati apedza kugadzirwa, asi vasungwa vari kuatenda koti kuRoton Row. Saka vanobva vaindisa docket reconduct of court, vasungwa vaya vobatwa vovharirwa vodzorerwa kurimandi. Saka apa vane vakuchiiswa kuHarare rimandi. Zvakanaka, ndokugara takadaro. Zvadaro hanzi docket munguva yandandiri kutaura nemi, muteedzeri wangu auya nedocket, docket ndariona. Docket ranga rakatopiwa instruction nemuteedzeri wangu nechekare, inova instruction yanga yakaitwa naDetective Kwembeya. Anga akatogona basa. Handizivi kuti Detective Ndlovu wanga wadzorerei docket kunoku, asi ndariona tati ridzokere ikoko, tatoti vatume munhu auye aritore, risazofamba nechannel inononoka. Tatoti vatume munhu from Rewa to Marondera auye atore docket. Ati zvakanaka. Zvakare docket iroro riri kusvodzorerwa kuna Kwembeya, ndiye IO wenyu. Ati zvakanaka. Docket riya harina kudzokera kuna Kwembeya, rakasvotorwa naDetective Inspector Ndlovu ndokuridzorera kuna Detective Sergeant Dzvetera, anova akaita fraud uya. Saka vaNdlovu vari kuramba vachidzorera docket kuna Dzvetera, richiitwa nana Dzvetera, nana Chipanera, nana Maronga, vanova vasungwa. Saka ndo nyaya iri kuitika iyoyo. Saka nhasi hapana chasara kutaurwa kusvika ndadzokera kuna DCIO Mashist, anova mukuru wematikiti, ndikavazivisa kuti utungamiri hwenyu hwemuRewa hwanga huchiramba ndivhurisa docket, asi zvese zvabuda pachena nhasi. Zvese izvi manga makati muri kugadzirisa nyaya, zvino hapana chamakagadzirisa. Docket still ringori kuna Dzvetera. Umboo hwemacommunications yese ayakaitika, zvese zvine umboo uzere kuti docket rinani
riri kuitwa naBvetera, ndiye investigation officer. Iye nhasi atobva mukufonerwa nachief director National Prosecuting Authority kuHarare, akatonzi auye nedhoketi musi weMonday iye Bvetera. Mukuru wematikiti vaishamisika, akanga akutoti kana nyaya yacho yakutodaro yakutoendesa inini kumba, imimi musavhurise dhoketi, mukavhurisa dhoketi nyaya inoendesa inini kumba. Ndikati aiwaka, ini handingasevhi basa renyu, ndo raakukosha, inini upenyu hwangu hahukoshi, ini ndava chirema, imimi basa renyu ndo ramuri kutyira kuti munge muchiinda kubasa muchiriritira mhuri dzenyu dzichidya dzichiguta. Muri kutya kudzingwa basa pamwe nekuvharirwa kujere, asi muri kutadza kuita basa racho nemazvo. Kanzi aiwa, ndakapa instruction kuna vabadza navanhlovhu. Kati vanhlovhu vandakanga takutaurirai kuti ndo trouble cause vanotori neproblem, kuti nyaya izoenda kuna dispo vairifeye kwamuri imi mukuru weCID mashisti yese, chachiri chikonzero chei? Zvechokwadi. Chikati zvisinei, DCIO ngaisiye matambo, imimi matadza basa. How many months issue imunayo muchitadza kuifambisa? Regai tiise nyaya kumukuru wemaCID Zimbabwe yese, CID HQ kuHarare, zvakare nekuudza Commissioner General Stephen Mutamba. Ndatombenge hangu ndavaudza makuseni, zvichida vachazofonera propo wokufonerai, kana kuti vachaudza mukuru wenyu wemaCID wokufonerai, handizivi vachaita zvipi, asi ndavaudza CGP. Saka hazotobhekana nazvo nenyaya yekuti atoona kuti panapa abatwa DCIO vachibva vasokata foni yavo. Saka tarequesta motikari for tomorrow kuna officer in charge crime, Inspector Kembo, and Chief Inspector Murewa Setarapi Station, Chief Inspector Masuku, kuti mota iuye inditakure oro wotuma mapurisa ouya ndovhurisa dhoketi iroro mangwana rekusungisa mapurisa iyayo nemhosva yavakaita ende yavachiri kuita, pamwe nekuudza munyori mukuru waDispo kuti azivise Dispo kuti ndo zviripo. Kana vachinge varamba nemotikari, Dispo vazoririsa motikari. Taudza munyori wavo mukuru weMurewa DHQ anova Inspector Mtizira PDIO kuti vasvitse nyaya kuna Dispo. Shoko varinzwa. Taedza kuvafonera, vana kudayira foni, tikavaisira message kuWhatsApp yavo, message vaiona. Saka tamirira kuedza kwekunze kuti patorwe matanho akaita saiyayo. Kana vatadza kuunza mota vanotuma mapurisa, kana vatadza zvese izvozvo kuunza mota nekutuma mapurisa, tinoita way forward, ndofonera CGP vopa instruction yavo. Kana zvaramba zvese izvozvo, ndosaka tauya pano kuti mutungamiri wenyika vazvizive kuti ndo zvazviri. Nhume dzavo dzavakatuma basa dzatadza basa. Saka president vanofanira kuti ivo vachizviziva kuti ndo zviripo paground, because kesi vari kuiziva president, vari kutopa instruction kuna Ministry of Health kuti tikwanise kurapiswa, kuti vaone ndarapwa ndaitwa sei, asi zviri kudhireka zvichiita zvese izvozvo. Saka zvavari kuiziva tati vachiiziva zviri official, kuti pachionekwa kuti mapropo zvaakazviziva, mapropo akanyarara, madhesi aiwo akanyarara, zvese izvo zveko zvinova kuchitya kusungwa kusvika pazvasvika nhasi, tasvika palast
point yekuti pavhuriswe docket ravairamba nguva yese. Nhasi 7 November 2025 ndo matanho ava kutorwa. Tamirira kuti mangwana musi wa8 November Saturday 2025 titore matanho iyayo kuti kana vachinge varamba nemota, vachinge vatadza kutuma mapurisa, totora matanho ekuti tione kuti tingasvike sei pamurehwa ZRP charge office tivhurise rekodhi iroro. Tichinge tapedza tinovazivisa mutungamiri wenyika kuti ndo matanho avapo, pamwe nekuzivisa iyo mukuru wemapurisa CGP Mutamba kuti ndo matanho avapo, kuitira kana ava vachizogarira docket iroro CGP vachava nekuita follow up. Zvakarewo vanenge vachibvunzwawo naPresident. Brother Security Central Intelligence inenge iripo yakaita picked up ichiita basa rayo sevanhu vakatumwawo futi kuintervene kesi iyo naPresident vachibatsira Sister Security ZRP. Zvichienda zvakadaro. Saka ndiwo matanho ava kutorwa panguva ino tichiita official communication addressed to His Excellency Dr. E.D. Mnangagwa and the 2 presidiums neutungamiri hwavo hwese nemaminista avo nemagenerals avo vaone zvekuita maringe nenyaya ishi. Tichipedza takadaro munguva ino, wenyu Muzama His Excellency tinosiya takadaro muofficial communication yangu muzuva ranhasi. Tatenda.